Makadi muri yeZimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zvimechitika tinenge tichikupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe dzinenge dzichipisa ndo patinouya nadzo. Ndazvo muri yeZimbabwe tinoti takusuwai aiwa tauya takakubatira nyaya hombe, nyaya yaComrade Traore naComrade Saruwaka. But Comrade Saruwaka vane mashoko avari kutaura panapa, ndoda kuti mubatisise mugonzwa kuti zvizvi zviri kuitika kana kuti tiri papi. Ndazvo muri yeZimbabwe struggle haisi kudzokera kumashure, Geza revolution haisi kudzokera kumashure. Panapa ndo nyaya ndandikakubatira, ndoda kuti muinzwe Mega mutiudzewo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Tinokutendai nekudzigira kwenyu. Thank you. Masikati akanaka muri yeZimbabwe. Todaira kuti vaenda kumachechi vatinamatira kuti nyika yedu izowewo nyika yakanaka nerimwe zuva. Tinoda kukutendai. Tatichiona marequest enyu amanga muchiti Comrade Saruwaka tiri kunzwa messages are from different angles. Respondai please Makuseni. Tatichi avoida kurespondana Makuseni nenyaya yekuti hatisi kuda kupa vanhu vasinei nesu relevance. Isisu agenda yedu iri very clear. Takati isisu as long as Comrade Nyoka yaMabhunu vasiri panze hapasi kuzodyiwa rinopisa. So this is the fourth chimurenga. As long as Comrade Nyoka yaMabhunu vasiri panze hapasi kuzodyiwa rinopisa. We are not backing off. Avo vanenge vachikomenda pamaaudios edu makamirira whatever maorganizations enyu hatikuzivei. So musaite sekuti munotiziva munoshanda nesu. We don't know you. Then chatakuda kuwirirana pano. Isisu principle yedu ndeyekuti in a struggle you must never lose a commander. Ndogara ndichikutaurirai panyaya dzemacommanders. You must never lose a commander and we are not going to accept it. Issue inenge itoripo ndeyekuti if it's a win it must be a win-win. If it's a lose it must be a lose-lose. Tiri kunzwa vanhu vari kukwesena vari kutiti makabvunzirei nezuro kuti makasherei kuti Comrade Nyoka yaMabhunu wabvunza kuti Comrade Geza vari kutaurawo nezvedu here. Taitaura futi nawo nhasi tikati vanhu vari kutibvunza kuti tabvunzirei kuti makabvunza kuti Comrade Geza vari kutaura nezvenyu here. Mubvunzo iwowo waenderera mberi wakati that question is still standing. Not Comrade Nyoka yaMabhunu chete, but all progressive Zimbabweans, they also need answers. Tinoziva kuti you try to rewrite history of events. Isisu we are 100% behind Comrade Geza's message. We are 100% following Comrade Geza's commands. But this is in support of the Geza revolution. We don't know where they are coming from, what's their agenda, but his message is correct. Ndiyo message yatinotsigira, ndiyo message inotsigirwa na Comrade Nyoka yaMabhunu. 31 March movement yakaannouncewa na Comrade Nyoka yaMabhunu. That was Comrade Nyoka yaMabhunu's protest. Yakaenda kunotsigirwa na Comrade Geza. You need to take those facts correctly. What made us fall in love with Comrade Geza ndezvekuti munhu akagashira a protest yakarongwa nemacomrades wechidiki for 31 March. Vakatora because he had a bigger voice, vakaishare tikaitsigira nesu tikatsigirana nayo ikawa very successful. Takaona system ichishandiswa zvisiri izvo kwatakawana. Takaona system ichienda kunopisira Comrade vanonzi badzibaba veshanduko. Zvinhu zvakasina kutifadza zvekare. Utsinye wakatisiririsa. We are not happy with that.
wana madzibaba eshanduko vanhu vatisingazivi kuonana navo physical, asi they were out because there was a generational call yatakataura kuti 31 March vanhu ngavabude vataure kuti enough is enough. Vari kwanenge vachibvunza kuti imi vana Comrade Sarawaka munenge muchibva nekupi? Information yatiri kukupai iyi imimi munofungidzira kuti tinenge taiwana kupi? We are in the trenches each and every day. We cannot have 1,000 mouths speaking at a time. Comrade Nyoka Yemabhunu was sharing the message iri kubva kugeneration yevechidiki. So musatibvunze questions are silly. When we say, please, Comrade Geza, say something about Comrade Nyoka Yemabhunu, it is because we are together in this struggle. Takashanda tese pa 31 March protest. Ndo kushanda kwese kwatiri kuita izvezvi. Pakasungwa Comrade Blessed Mushanga, you said something about it. We are saying Comrade Nyoka Yemabhunu is in now. Please, Comrade Geza, say something. Isisu hatisiri vanhu wekuti tinoti ngatiregedze kutaura panenge paitwa zvinhu zvisiri izvo. We are in this struggle together, tiri kusapotana kubva kumashure uko. Support iyoyo ndiyo yatiri kuti ngairambe ichienda kumberi. Kana taakuona kuti we are no longer supporting each other, we question kuti chii chakonzeresa kuti tisatsigirane macomrades, since we are all in this struggle together. Imi muchienda nedirection yenyu, isisu tichienda nedirection yedu, but ipotaneko tisangane. Saka pane vamwe vari kuedza kubuditsa vachiti isisu we are clashing with the Comrade Geza's team. Hakuna inonzi Comrade Geza's team. Comrade Geza speaks for himself. Comrade Geza kana vachida kutaura vane YouTube channel yavo, vane Twitter handle yavo. Tine vanhu vari kuclaima kuti vari kushanda naComrade Geza vachiuya vachipa messages to us. Please stop that nonsense. We know Comrade Geza himself, Ega, not anyone else. Comrade Geza doesn't have a spokesperson. So whenever we are saying this, we are saying it from a well-informed position. We will never drive Zimbabweans into the bush. Mukanzwa tichishare information inenge chichewa, it's not information ya Comrade Sarawaka. Iyi information yatinenge tagoerana yabva ku-input of different comrades zatinoshanda nadzo in the struggle. Why Comrade Sarawaka is speaking now? Isisu tiri kutaura because we are saying as long as Comrade Nyoka Yemabhunu vari mukati, we are not going to allow someone to have a nice sleep. We are monitoring each and every situation. Pane mwanga achitibvunza kuti kuembasi makataura muchiti tanga tina Comrade Geza. Yes, vanhu vanozvipa manickname ekuti Comrade Geza vanga vakapfeka matishirts eGeza movement. They came to support. Saka musaite rewrite relationship yedu isisu neGeza movement. We know we have a very good relationship now. Relationship yedu haizi yekushandidzana kwete. Relationship yedu ndeye kutsigirana because message yatiri kushare yakafanana. Suppose Comrade Nyoka Yemabhunu akwanisa kubuda muchitokisi mavari. Tosvika pasituation yekuti Comrade Geza vakavaregerera, ivo vanga vari in the forefront. Ndiye munhu vataishandisa as a spokesperson tichisupporta the Geza movement. We strongly demand Comrade Geza to say something. But if he doesn't want, he must come out and say Tandidi. Then we know that we are alone. We find other ways. But we see what we know is with the voice of Comrade Geza, we are more protected. The system of the Gananda's message ya Comrade Geza inoenda kure. Ndo saka tiri kuti Comrade Geza, please speak something about Comrade Nyoka Yemabhunu. We need our comrade out. Movement ienderere kumberi. So that's our request. So imimi tinofara tinana Comrade Gambagwe.
sure ndo vari kumhanya vachitraya kuda kuita fundraising kuti tinge chibatsira the situation. But isisu comrade nyoka yemabhunu movement kuM31 hamuna kumbotinzwa tichiti tibatsirewo nemari. Hatina mari yacho kana iwo comrade nyoka yemabhunu achinzi vadya sadza $1 per day. Kana remuchitokisi ririro ravari kurarama naro. That's the struggle. Kana tinozo tinazo, kana tisina hatina. Asi hatisi kuda kuisana pa pressure yekuti wakomana ngatiite sekunga tiri kushaina nesituation yatinayo. Asi vanenge vachikwanisa kubatsira in one way or the other. This is a generational struggle yatinayo. Mayouth edu akusungwa akuiswa muchitokisi zvigananda zviri kushandisa mari kuisa macomrades edu mukati. That's why we are speaking now. When our comrade is out, isisa hamumbotinzwa tichitaura. We will go back to our trenches tonoita basa ratinozivikanwa kuti ndo ratinogona. Tiri kuziva kuti muri kutuma vanhu vachipindura as if they are concerned citizens vachitraya kuti reply. Ivo vari vanhu venyu vesystem. Hativazive and we don't care about them. That's nonsense. Hatichakutaurei nemazita because comrade nyoka yemabhunu ataivasiyanai navo vanhu ava handivaziva. So that's the situation yatava pari zvino. So tiri kuti isisi imi mawana comrade Traore munogara muchitaura kuti comrade Sarawaka vazodai. Traore, you don't tell me anything. You are stupid man. I don't talk to small boys like you. Unenge uchida kuita publicity about us. We are not here for publicity. We are here doing our mission. Haundizivi, hauna kana background yangu, but unofarira kutaura zita rangu. Tinouya pano tichikureply, but kana musina kutaura nezvedu hamumbobva matoona tichitaura mazita enyu. Iwo une channel inoramba iri pa 4,000. But you think that you share a proper message to Zimbabweans. Zimbabweans know their leaders. We don't need to come and announce ourselves. Because we know our role in this generation. Whoever is working with us knows kuti tisvanani. So if you don't know us, don't ask us questions. Ita zvauri kuita zvawanga uchingogara uchiita ikoko. Newa unoshanda navo kuzvigananda ikoko. We are not worried about you. Handiti tiri kunzwanana. So usauye uchitibvunza kuti hey comrade Sarawaka mazotaura makadai so. We are not saying this thing on a publicity stance. We are saying this thing tichishandisa what we are feeling. The message yatinoshare inenge yabva kuna comrade nyoka yemabhunu tokuudza kuti iyi patakwanisa kutaura navo ndiyo message yavatipa. Tinokupa as plain as it is. We don't need to be like vanhu vari educated kana chi hatina kuenda kuchikoro isisi. We don't care about it. That's why revolution ichida munhu wese vakaenda kuchikoro tichasangana navo in the trenches. Vane pavachatibatsira nechikoro chavo. Isisi we are fighters. That's what we know. So when it comes to fighting, that's what we know only. Munenge mauyawo kuside kwedu. So don't be academic to us when we are doing things about our struggle. We are not academics. We need academics. Vatinavo vatinoshanda navo ma-academics. They help us pavanodiwa. Saka musatibatanidzire nekutiudzira zvekutaura. So musi Wednesday like ma-updates munawo. Nyaya ya comrade nyoka yemabhunu bail application iri kupinda mukoti. Then what we need to tell you, we don't care the outcome, but we are just saying the situation will remain as it is now kana comrade as long comrade nyoka yemabhunu vari mukati. This is a struggle yatiri. We are prepared to face whatever comes on our way. Haisisiri nguva yekuvhundutsirana nekuda kuita kunga takadzidza sterek tichida kuita select words to say. There are no words to select anymore. Enough is enough. When we share this message, we know who is behind us. Imimi kana mine zvamunokwanisa kuita, zvamunofungidzira kuti zvinokunda simba revanhu vakatitenderedza, itai. Just to show you ana comrade Traore netumachannel twenyu kuti hamuna zvamunotaura. We are taking this channel from 82,000 to 90,000 by Wednesday pari kupinda comrade nyoka yemabhunu ku court. This is what
Zimbabweans do kana vachida kukuratidzai power. Rambai muchitaura rubbish dzenyu, isisu takuda kukuratidzai masimba atinawo. Then with Comrade Nyoka Yemabhunu, nothing changed. He is a happy person. I'm sure nhasi saprophet vanga vachiisawo munamato iri Sunday kudai. And we believe in prayers. All progressive Zimbabweans vane mukana wekunamata ngatinamate. Situation ina Comrade Nyoka Yemabhunu haisi situation yekuti tiitore lightly. Zviganandas havana maagendas ari proper. We know them. Saka haisi nyaya yekuti tinoti tikaibata toti hanzi ngatibatei halfway. When we say we are coming out in full force. Whoever wants to retaliate, we meet in the trenches. Whatever comes our way, chamuka inyama. So, ndo patiri panapa, fellow comrades, this is our generational fight. We are not going to be told ne vanhu vatisingazivi vari kutraya kuda kuita publicity nemazita edu. Hamumbotinzwe tichitaura mazita enyu musina kukomenda on us. My message is on Comrade Nyoka Yemabhunu. Tanzwa Comrade Gambako anga vachibvunza chano Comrade Nyoka Yemabhunu anga vachishare operative information. Isisu hatisi kuda kushare information yaishewa na Comrade Nyoka Yemabhunu. Ma-updates isisu patauya pano Comrade Sarawaka yari kuti Comrade Nyoka Yemabhunu panze. Ndiyo message yatoramba chizokorora iyo. So Comrade Gambako ndiyo message yamunofana kutarisira kubva kwatiri. Tiri kuziva kuti ivo Zvigananda they want to know us. Saka vari kuda kuti tiisa zvekutaura mukanwa medu, hatibvumi izvozvo. Isisu zvatiri kutaura zvatoda kuti Zvigananda zvizive ndezvekuti buditsai Comrade Nyoka Yemabhunu panze. Zvimwe zvese zveoperative vanouya vachisumudzira ivo ndo vane macommunications avo. Isisu we are saying Comrade wedu out. That's the message iri kutaura na Comrade Sarawaka. Hatina operative message yatichakupai. Sorry zvenyu kune vari kutarisira kuti muchatiudzira zvekutaura. We focus on one thing at a time. Tiri kuti Comrade Nyoka Yemabhunu out. Pasi nezvimadhoketi zvenyu zvamuri kugadzira. Pasi nemafeki documents zvitupa zvamuri kugadzira. Ndo zvinhu zvatiri kutaura. Siyai mutemo uite basa ravo, Comrade Nyoka Yemabhunu abude panze. Ndiyo message yatinayo. Iyo yamuri kuda kuti titaura hatisi kuzoitaura iyoyo. Haisi yedu vanouya vachitaura vega ivo Comrade Nyoka Yemabhunu. Musatifoseredze kuti titaure zvatisi kuda kutaura isisi. Hative tazvibvuma izvozvo. Tiswere zvakanaka maZimbabweans. Kana tiine more information ticharamba tichikupai. Tatenda.